My sister, we greet you in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. May I have your name and where you're coming from? Inini ndinonzi Linet Msenyi kana kuti Bounty Lissa. Ndabvawo ku DZ. Bounty Lissa Otsvaga rubatsiro ku PhD Ministries kwava Magaya kuti hanzvadzi yake Jefferson irapwe padambudziko rainaro rekurwadziwa muchest, izvo zvikuita kuti agare akangorara nguva dzose. Bounty Lissa akamboenda kwaMagaya mushure mekunge amborapwa ikoko 5 years ago, apo aiva aita growth pachidya, apo paakarapwa akapora. Then kwaMagaya ikoko ndikozve kwakamborapwa ex-husband yake WaSouljah after a developer leg ulcer. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano kuva nenguva. So ladies and gentlemen, ndakukusiyai muchiona video raBounty Lissa ari kwaMagaya nehanzvadzi yake Jefferson. Tinongoti Jefferson zvinoita. Muchipedza kuona video rino, ndinokumbira kuti mungomhanyawo mucomment section munoshuwira Jefferson zvakanaka kuti ange achipora, uye muchitudzawo zvamunofunga mucomment section. My sister, we greet you in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. May I have your name and where you're coming from? Inini ndinonzi Linet Msenyi kana kuti Bounty Lissa. Ndabvawo ku DZ. We welcome you in the presence of the God of Prophet Magaya here at the Arena of Liberty. May you please tell us, what is the situation that you have come with before the God of Prophet Magaya? Ndauyawo nehanzvadzi yangu akararapo anonzi Panashe Msenyi kana kuti Jefferson. Mungatitsanangurirewo kuti chii chiri kuitika pana Panashe? Hanzvadzi yangu ane 5 months achiti ari kunzwa kurwadziwa muchest. Haasi kukwanisa kufamba, haasi kukwanisa kugara, aringa akangorara sezvaakaita izvozvizvo. Ari kuti ari kupera simba majoints ese. For 5 months you said? For 5 months. Makamboenda naye kumadoctors here kunotsvaga rubatsiro? Takaenda asi kumadoctors vari kuti hapana chavari kuwana. Vanongomupa maantibiotics ekuti akwanise kupedza zvaari kunzwa, but zvinenge zviri zvenguva iyoyo. Zvichingoperawo zvobva zvatanga futi. Saka nezvirwere zvese zvaari kusangana nazvo kumurwadziwa kwese kwaari kuita, vari kuti hapana kana chavari kuona? Hapana chavari kuona. Saka mune kumwe here kwamakamboedza kunotsvaga rubatsiro kuti hanzvadzi yenyu iwane kupora? Tichingoenda kumahospitals ikoko asi tatozoona kuti nguva iri kufamba. Nguva iri kufamba pasina chiripo chaicho chiri kuchinja. Mati haasi kukwanisa kufamba zvachose? Haakwanise kutofamba, tinotobatirana kuti atomuka ipapo. Saka paari ipapo tingati munhu akaroora here zvekuti ane mudzimai kana munhu ari kukwanisa kumubatsira day to day yekuti zvese zvaanokwanisa kuti achifanirwa kuita? Aiwa, kuroora haana. Munhu ari kutokwanisa kumubatsira izvezvi ndibaba. Baba venyu imi nehanzvadzi yenyu? Baba vedu nesu tese tichingobatsirana. Alright. Saka pamuri kuti haasi kukwanisa kufamba, ko kuti akwanise kuenda kunogeza kana kuti kuita zvimwe anozviita sei? Zvese zviri kutoitwa nababa vedu. Okay. Saka ndakuda kuchibvunza futi kuti imimi sehanzvadzi makanganiswa chii nekuda kweurwere kwehanzvadzi yenyu? Hanzvadzi yangu chachichitika, basa rangu randinoshanda inini ndo basa raanoshanda iye. Munorevei kana muchiti basa ramunoshanda imimi ndo raanoshanda? Alright, inini ndinoita zvekuimba, saka hanzvadzi yangu ndiye DJ wangu. Okay, so imimi muri musician? Ndiri musician. Iye ndiye DJ? Ndiye DJ wacho, saka kutorara kwaakatoita nini ndabva ndatongogarawo so. Saka for 5 months hamusi kukwanisa kunge muchiita zvamunosiita semusician? Hapana zvatokumbokwanisa. Hazvina zvazva-affecta here mumafinances enyu uye generally mubasa remusician kuti urambe une relevance unofanirwa kunge uchikwanisa kuimba, zvine zvazvakanganisa? Saka izvezvi relevance yacho pane pasisina bosi ndo yaunongotifanira kufambidzana nayo. Saka paizvezvi tine urwere tinenge taakutoita zveurwere, but tese semhuri zvese zvabva zvangogara pasi. Koma finances enyu zvakamira sei nekuda kweurwere? Tiri kutongobatanidza asi pakaipa.
Okay, tanzwisisa kuti iye haakwanise kufamba zvachose for 5 months uye ari kutorwara nezvakasiyana. Madoctors ari kushaya kuti chingava chii chari kumudzimba, vari kungomupa maantibiotics. Mati maenda futi kumahospitals akasiyana siyana. Saka imimi after 5 months chazoita kuti muwanike muri pano paPhD Ministries kuti hanzvadzi yenyu inamatirwe nemuprofita chii? Inini ndakamboya pana pa5 years ago ndichirwara, ndaive ndaita growth pagumbo pangu apa kuraiti. Saka inini ndakaona Mwari wepanapa. Viewers all over the world, if you watch on our screens, that is our sister Bounty Lissa, a Zimbabwean musician at the PhD Ministries, with a huge growth on her thigh, as she was being prayed for on the same prayer line that we are having right now by the man of God, Prophet W. Magaya. So after manamatirwa na prophet nekuda kwe growth iri, chii chakaitika? Ini ndaive ndane 5 years ndine growth iri, ndichitoendawo kuchipatara. Asi nenyaya yekuti growth iri yainzi lipoma, yanga isingarwadzi, yanga isingaita sei, saka kuchipatara vaingoti haisi emergency. Hapana chandaipiwa, hapana chandaidi. Saka kuzoya panapa kwatakaita ndichinamatirwa naProfet, ndichidzokera kumba ndofunga after a week chakabva changoputika pamusoro growth yacho. Let us put our hands together for Jesus Christ for our sister's testimony. Viewers all over the world, she is saying for 5 years, she had a huge growth that would only increase with time, and the doctors were not able to do anything as she had no pain. But after coming to the arena of liberty and being prayed for by our father, Prophet W. Magaya, the growth is completely gone. Maybe you can show us that there is no growth on your thigh. You can stand. Let us put our hands together for Jesus Christ. Indeed, that is a huge testimony. After 5 years of having a growth, imagine she is a musician. This was yet another time that this was affecting her. Am I right? Chokwadi. So now you decided if the God of Prophet W. Magaya has healed you before, he can do it for your brother. Yeah, sure. So what are you expecting, Nas? Nekuti mauya kuno ku Sunday service na Prophet Magaya, chicha makanyatsotarisira imi pahanzvadzi yenyu? Inini kutongotsika kwatatoita pagate ndotoziva kuti takutodzokera zvakanaka. Amen. Biri kunani. For the benefit of the viewers all over the world, we have here our sister, known or popularly known as Bounty Lissa. She's a Zimbabwean musician who has come to the arena of liberty with her brother, who is 35 years old, who has not been well for the past 5 months. He has not been able to walk at all. He has chest pains, general body pain in the joints and all over the body. They have gone to several hospitals trying to find medical help for the brother, but there was no assistance that they managed to get. It was to no avail. She says they've only been getting antibiotics to try and make the pain go away. But for 5 months, this has not helped at all. This has affected them both as they are musicians, and she is the DJ, and he is the DJ. She says that as a musician, you're supposed to be working. This is how you get your finances. This is how you get relevance in the industry. But for 5 months, this has affected them as a family. And remember, the brother is the DJ, so she can hardly do anything because she has to take care of him, and him as a DJ, he cannot do anything. She says this has moved their lives in such a manner that it has troubled them. What has brought them to the arena of liberty today is the fact that previously she has been healed in the arena of liberty. For 5 years, she had a huge growth on her right thigh. She came to the PhD Ministries, was prayed for by the man of God. After trying to find a solution everywhere, doctors saying they could not help her, and for the God of Prophet W. Magaya to heal her. So this is what pushed her to say, you know what? If the God of Prophet Magaya has done it for me, surely he can do it for my brother in Jesus' mighty name. Let us take this time to encourage you that your faith is what has made your brother well.